Right, mastrets a social media manoskora nchona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ayo pane nyaya isinganatsoita zvakanaka nyaya mukomana wekutrojan uyo akauraya mai vake yatoda kuti tinge tiri tinokurukuru wazukuru nyaya yakaoma nyaya yakagozha yakaitikawo kunzvimbo yeBindura kutrojan aditi vazukuru asi chekutanga nzanda kuzivisa nyaya izvi zera usati wasubscribe pano pa Saint TV. Mkana uchiripo tu subscribe. O tena on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Nchito tu zurugudi zurugudi kwese kwa mure. Ava zukuru wa seguru sendi. Pano pa number one YouTube channel yenyo. Andede. Also don't forget kuenda kuno follower. Nekula ika wa Facebook page. Rakanzi hizo. Saint TV. Also Instagram account yede yakan Saint TV official. Vazukuru. Nyayandi nayo inyaya ino siri sacha hizo. Mukomana wekuuraya mai vake. Uyo akunzi zvoni ameno akangoita se nechamugara kana chamubata obva tanga kutoponda amai vake andidi obva uraya mai vake apedza kuita izvozvo unonziye mukomana yakapfurira mberi akatanga kudya nyama ya mai vake vekuzvara andidi chinova chinhu chakatyamadza vanhu vazhinji munyika yeZimbabwe adaro anonziye akazosvika iye paakazvibaya baya nebanga akazono shaika asvika kuchipatara andidi vazukuru chinova chinhu chinoshungurudza mweya unotorwadza kuti unzwisise kuti chi chakabata mukomana uyu chitoti his soul rest in peace andidi mweya wamai vake dai wazorora nerugare ameno mweya wake kuti toti kudise pakuti uye akafawo mukomana uyu akazosvika pakazvibaya akafa andidi. Totongota may their souls rest in eternal peace. Ndoizvo vatinotongwa shuira vazukuru kutodi. But chinhu chinorwadza, chinhu chinoshungurudza. Chaunoto shaiwa kuti zvabva nepi. Mhepo yachona inenge yasimuka ipapo mhepo ine simba. Nekutanda normal circumstances munhu akakwana kwana angamboite chinhu chakadai. Andiri. Ndonyaya yandandiuye kuzokuzivisai. Nyaya iri kutendera mastreets esocial media. Imozoti zvii zviri kuitika. So ngatinyorewo kucomment section. Nofunge nezvenyaya iyi from Uncle Sam the only Zim Uncle Paris no chiti chi much love.